Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Ndinovimba ruzhinji munoziva kuti pakugarisana ukaita zvisina kukwana unonzi uri imbwa yemunhu. Asi imbwa chipfuyo chinogarwa nacho pamba kuitira kuchengetedza vanhu. Hama dzedu dzekuChina dzinotora imbwa dzichidya. Isusu vemuZimbabwe imbwa inotisemesa kana ikatodya chikafu chauda kudya wakutosiya uchiti chadyiwa nembwa. Zvichiratidza kuti kunyangwe zvazvo imbwa dziri hama dzedu asi tine miganhu nadzo. Nhasi uno tine nhau yamukoma vakafunga kusadya semaChina imbwa asi vakafunga kuita bonde nayo kuita mudzimai. Atinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Makadiko Mandlovu? Aiwa Mandlovu anofara shumba. Munoona shumba paya patinoti varume imbwa. Unovaziva? Hanzi imbwa inodanana neimbwa, imbwa inorara neimbwa. Kunzima valaleli emakhaya, siyalibingelela ke, siyalamukela kuhlelo lethu lanamhlanje. Sikhona pha ke eGuruve lapho sihlangana khona lesenzakalo esikajaha owakhetha yena ukuthi eyolala lenja ethathinja enze umfazi. Akunzima valaleli emakhaya. Elami igama nginguThadiwa Nashekhuthama, uMandlovu wenu ospecial. Ndakamboti ndichifamba kuBulawayo ndakasvika pane mumwe musha pakanzi Basopo Inja. Basopo endiyazi liqiniso shumba. Kuyebe kubhaliwe so ebhakaneni ukuthi Basopo Inja ziyaluma lapha ekhaya. Meaning ukuthi it's a no go area. Asi omunye umuntu ekhetha ukuyithatha nje isondeze eduze eyenza unkosikazi. Hayi kunzima. Hanzi. Alright, ndendada kutaura nawo ya progress chipfumo. Achimba kamwe kambo kake. Achitaura nyaya yekubata vana. Imbwa. Imbwa. Zvakadaro mhuri yeZimbabwe, regedzai tikupei chirongwa chezuva ranhasi senguva dzese. Musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ari murume wangu aita izvozvi kuti asiyana nafuti tichitorambana pano kuti ade imbwa achisiya inini mukadzi zvikureva kuti inini anenge atonifanidza nembwa. Murume uyu ndofunga pfungwa dzake dzakangofanana nembwa. Asitombori munhu pane vamwe varume. Murume anonyadzisa kudarika vamwe varume vese murume uyu. Ndakuti izvezvi ndikati nditauro sematauriro emunhu anofunga. Nguva zhinji dzangu ndogona kungorara 20 minutes dzimba nheru. Nguva zhinji handirari, handibatonopi nekufunga kuti right otherwise ndozvihenga here kana kuti ndingofa zvangu ndisenenyika nekuti mbiriko yaenda kwaita sei kwakura. Adzimati mundibata sona miri sedikita kuti chu uri kufungei ndechifungira moyo rwendo resemba kuti ndozviuraya here kandoita sei zvangu kuti nyaya yangu ita sei bozi wangosangana naye wese ndonyaya wasangana wese ndonyaya kuti ndinonakidza zvauchingosangana nemunhu so uyu murume wembwa iye wacho wakaitirwa zvinhu izvozvo aiwa bembera mese mamwira wawa kana mbwa wacho machakwanisika kupinda. Sinongu wedu akawanikwa achibata imbwa kuita mukadzi. Saka zvakatinetsa, zvakatikashamadza kuti zvikureva kuti kudii. Takazosvika pakudedza kansila. Ndine vamwe vangu sabhuku vatinavo padhuze, chairman vari padhuze neni. Tadedza kansila akati vadedze tivabvunze. Ndokwa tavadedza tavabvunza. Havana kuramba.
vakabvuma zvinhu zvotaidi zvakaitika nezvataivabvunza kuna kansela. Saka takazoti kuna kansela toita sei, takazofonera mupurisa wamambo. Mupurisa wamambo ndokubva auya mupurisa wamambo, takamuudza chiitiko, ndokubva aenda kwavari ndokunobvunza kune munhu akaita izvozvo, ndokubva abvuma haana kuramba. Tika kuti ari kuda kuba here bhozi aitodongorera kuti fanika munhu ari kuda kuba wewe. Ndobva ndaramba ndakatarisa, ndobva asvika ndobva atora imbwa akaita yekusimudza yanga yakarara pamusiwo pekiteni, ndobva aita yekusimudza ndobva aenda nayo kuseri kwemba. Saka ndakati kweyei munhu iyi atomboita sei nembwa, regai ndimbogara. Tanga tiri 3 pachitiko ichi, vamwe wacho vasati vasvika zvavo. Saka ndakamhanya kekutanga, mapusha angu ndoakaita noise, ndobva abva paimbwa yei, ndobva amboenda kuseri kwedombo, ndobva ndadzokera kumba kwangu, ndobva umwe abva nekudhemu, ndobva asvika kati munhu ari paseri apa kumboita nezvi, ndokuchienda manje padhuze ndokunoona anga akatonyatsobata imbwa akatoisa apa achitoita zvaaita nembwa. Inini kutorwa kwakati wambwa ndakuona, asi ndakaona baba avo vachitobata imbwa yeyo vachitoita sei, vachitoshanda nayo, asi inini handakumbozvisawo mumusoro kuti ndo zviri kuitika. Ndobva ndatokuona pamba pamai ava vanga vachibva kutaura, ndobva ndabvunza, ndobva vatonditi imi taona ridzo achitora imbwa apo aenda naye kuseri. Ndakati imi ndatomuona akatobata imbwa yachakutoita sei, aritoshanda nayo. Isati akuterwa nembwa, imbwa dzakazotera ridzo atera kudhara. Ndokanda wacho kwadi imbwa yatera kudhara ndiyo ridzo retu mutsvaga asi kumuwana apo mudharanzi amene ndiyana akazofona kuna Charuma. Ndivafona kuna Charuma uya akafoderwa na zvitete anogara kusiku. Ridzo rikupi zvakazi tikuona mapeto